Hey people, did you say hey? How are you? We boy guys. Hey, kuna magetsi guys. Tiri mucheri no dabuka no zesa. Muri boy guys. Hey si kepi mavindidze. Muri boy Mr. Mitch long time. Oh, Mr. Mitch, kukusuwai. I miss you. Hey, kukurova naimi. Mr. Mitch, mama ramba mudzimukadzi guys. Mr. Mitch audzo muri sei? Ndiani Dimasiziba, how you? Eunice, uri sei? Abigail Mahowa. Di maitana mamo kwa meno elishaninga kwisei simafunda Richard urise zvako Diana Yvonne kwisei guys. Emmanuel Zube, how are you? Stacy Mtepa Emily Marieni na Virginia muri sei guys. Ndangoti mbonzwa ngokuti muri sei hakuna magetsi ainda was ende paadzoka kajamba meaning kuti kudano ngotira vhiki tisina magetsi guys. Greya mana vhiki tisina Zesa. Ronaldo uri sei? Clara kuri sei? Abimadu Clara uri boy here shamari kuri sei ikoko? Ngambira ndichisangu link. Muri boy here guys. Amana guys ndakuinda kumusha and ndatoswa guys kugara kumusha kwakutondikanganisa again. Kumusha kune more content guys, like if you go kumusha there's so many things zvokuita. Ndava ndafunga pandaiva ndiri kuchiredzi ndaona macomments evanhu vopo vachinzi what is Shiro doing kuchiredzi? Ndatozvifunga hangu izvozvi. Saka kumusha kunonakidza, there is a lot to actually document uchiita hako life yako ikoko. Maona manje, that's the advantage yekumusha, especially hako kwedu kwendinoita mavideo ndichida kumatamba. Kune zvakawanda, kune kumatamba, kune one kwandaida kuenda guys kuti ndigombonodocumenta but ndotya because season ino yatirika ndo vanhu vese pavanoenda unochera mvura pakatsima aka, but I'm so scared kuti ndikaenda nekamera, what if ndikarohwa nechamupupuri nekamera. But guys, pane kangu kakaita katsime ndakamboita story chameyo chiti panguva yekuti kana mvura yapera matsime ese vanhu vanoenda nochera mvura ipapo and hapapwi mapurazi ose vanoenda nochera ipapo. So I would have documented that place, but I don't think that I'm allowed to do so because ndekanzvimbo kanongoti kandofunga zvechikaranga kaika. I don't even know kuti uchitaura nani kuti unge uchidocumenta because ingori like pangori open, but munhu wese ndo paanochera mvura ipapo. Pakaita pakaruware pazasi pacho ndo panobuda mvura. Macomments enyu ndinomaona guys ekwagogo. Amana dzimwe manje ndakufila unge handisi kufunga zvakanaka, but ndinomaona each and every day. Ndinotaura namaizenge, ndakataura I think asana maposta I didn't know vanzi usaenda kumazhanje nekamera. I didn't know kweda hakunako mazhanje nekumaziza usazvizamashua ndo ndikazvifunga nemastories andakanzwa about that place dzimwe nguva manheru anotityisei. Saka manje but ndo izvo zvitagwa ndikuita zvokutoti ndikatoenda but I can't go there ndega, ndinototyawo saka ndotoenda nemumwe munhu. But normally panotomboitwa like zveculture zvezviyamasisa zvokuti vanhu vanenge vachibhilivha kuti pamwe pane njuzwa what ibelief
and I don't know, maybe hapatorina, but is that belief yatakakura tichingonzwa. Saka inini ndikatoendawo kumusha handitodi kutoenda ndogawo ikoko ndotomirira vanhu vese kuti vatoti takuinda nochera mvura. Ungasaenda waenda woga ikoko. Hai kana handiiti izvozvo. Saobviously kutoenda nekamera, ndoga kamera kangu kangatorasirwa kuroko. Kumazhanje kwedu hakuna mazhanje. Mazhanje ari kusaidhi ndakasikatoziva kuti kusaidhi dzekuinda kuzaka kuya uchidaiwo, so wabva kujerera wouya uchiinda kundanga uko kwakazara miti yemazhanje. Tasingazvizivi kuti mazhanje akazara ikoko. Kwedu kwagutu isusu mazhanje aya ebrown hatina, isusu kwagutu kwedu hatina. Ndakatomaonera kusaidhi kwekundanga ndokwandakamaonera. I was actually shocked. Kune mauyu handiiti zvangu izvozvo. Aiwa, ndoita zvekuwekera, ndoichita zvekurima kwedu because ndida unimbonozama kuona ndingarima here. Chambona chibika nhopi namoms vangu, guys. By the way, my mom is also on diet. Hakuna chakanaka gweno. Asi mai vangu vatodzika ndofunga. Mai vangu vairema 1 vamwe vasatoona vhidhiyo yangu ichiri kufacebook yandakaita ndichienda pascale ndikaona ndiri 112. So I changed my diet from like kuti ndidye nyama what ndimbota vegetarian for like a month. Ndo zvandiri kuita. So far so good. Seems as if even digestion yangu iri kushandawo zvakanaka and drinking a lot of water. I'm seeing my recommendations ekuti I can drink coffee. By the way, I'm not supposed to drink coffee because when I was in Thailand, I had my operations wawati ndakanzi ndisamwa coffee, so I don't drink coffee. I'll do water with lemon. Chazoenda pascale next week musi weSaturday zvakare after like 7 days. Ndakanzi nemunoenda after 7 days. Uchitaza kuti wadona ukazoti after 3 days unogona kudisappointika because pamwe une usati wadini watanga kudzikira. Saka ndichazoita next Saturday. Saka maybe change chiti every Saturday ndoita blog rangu reweight. So I'll be doing my weight loss. I know kuti pandichazounduruka. Some people think kuti pamwe ndakabvisa mimba. Vanhu vanotaura, you can't stop people from talking. Vamwe vanototaura kuti ane nhamo, vamwe vanogona kuti achakwanisika kubira vanhu mari. Zvinoitika izvozvo futi, guys. Saka inotambika iyoyo, but I have to accept anything. Like it's media, so you can't do anything, right? You just have to do your life. Saka I think I'm just expecting kuti ndizonzi aunduruka handitomwi futi mvura, like zvinhu zvinotonhora futi zvinondidzwa mudumbu. Like I don't know kana maimbondiforowa last year ichati I was having challenges dzekuti ndasingakwanise kudya food yekuThailand because ndaireacta food yavo yaiva nemaspice stereki, saka maspice acho aindirwarisa. Ndosaka ndakatozonzi futi handifaniri kunge ndichidya zvimwe zvakaita kumwa like coffee nemaspices. Handidyi mamhiripiri what ndaitomboidya kudhara but handichatombodyi mhiripiri. So wherever I go kana kunzi kumbo kana tichanga toziva kuti tichiona hadyi maspice kana kutiti handagara hangu handinyanyoifarira. So I won't do coffee. I won't do coffee. I can't risk him. So ndiri kuita mvura ine lemon like room temperature because zvinotonhora futi zvondiwisa mudumbu. Saka ndo zvimwe izvozvo izvo. Saka guys, ndasinganzi panga kuThailand aitambura. I wasn't eating food yekuThailand, yaindiramba zvasho. Then the other thing, cheche ndakapuwa nemusikana ndakazama kushandisa but ndakatozoenda paYouTube ndaitotaura futi story time yangu iyoyo kuti ndasingazivi kuti choshandiswa sei, kuti unochidhonza sei. Then I still have to go kugym yekuGlenview 7. Ndaimboita research kuti ndinoda pana iri padhuze. Pane yaienda washa ndezvekumafesi zvemasimbi izvezvo. I think guys ndozoguma ndaane mamasuri. Ndozoroorwa nani? You guys muda baba shemaka. Saka ndozoroorwa nani ndikange ndaane mamasuri. Ichi chese ichi chane uyu. Apa ndotopatasa pato nemastretch my guys. Like kutosimba.
You don't mind the problem. Let me tell you guys. Ukaenda kumusha, you know how it is kana ukaenda kumusha ka. Kumusha unewo chinzi ukamborerwa chikuku wobva wanzi nguruve yobva wanzi bhiya pa yobva wanzi hamudi chakati here unogara murumu wakashama. So ini ndanchifunga kuti ngenda kumusha ndichazvifambisa sei. Ndikangoenda obviously mazimvura angu anenge aripo nemwe ikoko definitely nemalemoni angu miti yemulemoni hatisizoti tinenge chine malemoni patinoenda apapo nemalemoni angu handei ndakatoisa badivi kokuchikafu kuchadii but moms vangu vaindita ivo vakadonha nevaiva 111 kgs vapa 109 saka mini kuti ndasimba kupfuura mai vangu zvakaoma but I know I will fight. Asi madyiro handimbozvirambi like handimbozvirambi zvachosi guys handizvirambi. Esther uri sei ndakuaida hey maita Esther ndiri kukuona sei kusaidi kwangu kunoku ndiri murima ndingodheta after festive season aiwa ngandibozama izvezvi shamwari because ndakatosekawo. Hey Esther ndiri murima light rangu harioneki isi kuno magesi aita ende kunoratidza kuti kwauda kutonaya kutonaya actually chero kuno anongoindaindai. uri kupi wewe? ndiri kusouth. Kusouth magesi ari kuenda? Kuno anoenda 2 hours masikati odzoka manheru futi oenda 2 hours. Otherwise kuri sei? ndaiona muchidaki kuchiredzi kuchiredzi dakuti achimbokufunga kwaifaya mana apa kuchiredzi taizonasisunday taiwanza kurova brai every Friday guys handidi kureva nhema kuchiredzi handisimbe zvangu pamwe mari zao dzakazoita kufutunuka hangu ndazorora don't know but kuchiredzi kwainakidza tichigocha maiwi kana maizenge vanoita kundifononzi saka muchadzoka riniko nesister chero taita maget together guys. Let me tell you taita maget together nemaworkers vataitinawo nefamily dzavo senge for example zenge anga nemukadzi wake nevana zenge anona anga na44 here ndichazivi then nemumwe wavo vanogara naye vachichengetawo saka ndaivadeedza vese. Then uyu pasi anga nemukadzi nevana 2 saka taivadeedza togocha totandara kana kusvika kuma1 zvainakidza guys tanyanza kutozvifunga like it was simple but it was really nice. dzongwa tichiridza tumusiki tweuyu twemumafoni dzongwa tatina spika rekuridza music vanhu vofuma taikunzwai zuro takangohwai makanakirwa toti ndezvemaworkers bhozi ukasati ndezvemaworkers vanhu vese vaizouya waizokwanisa kuvaita keta foiri zvasingazoiti kuti vanhu vawandisa kwaifanira tazviona taiwa mainakirwa mani madhanza ndakuchizokufunga iko zvino manje 2 weeks dzapera daiwo ukudiwa uya kuno kwaifaya uyewo vanga vasiri kunzwa zvakanaka izvozvi havabho zvavo vamwanenge vachichimbotora mbuya vauye ikoko guys ini handigari pamba pangu ndogara pamba pevabereki ndosaka tiri kufutunukawo futi kudai hatibhadhari rende yekuikira zvokusekutailand kwai uya papadhuze tasemone dhore munhu anoba mariyo ita mhoroi hanzi mhoroi irivo kuizeni kurivo waiwa uchivhara rimwe ziso ungosongobata ungobata irivo chindako
mbuya anga vasiri kunzwa zvakanaka asi vapora izvozvi maizenge matondisendera meseji nhasi bcause maizenge ndova ndonyanya kucommunicata navo saka maizenge vanenge vachimbondiupdata nombofonawo ikoko futi kabrather kangu hanzi ndiani kabrather kangu hanzi mbuya yange yestress vava vane flu like chipa mavhidhio acho ndine 3 mavhidhio asati apostako achapostiwa mangwana kufacebook ndakambotoita 2 weeks ndisiri kutomboita kana vhidhio kana chii because ndakainhela pend ndainhela pendi munoziva zvazvinoita ukainhela pendi ka inokukanganisa saka pendi iyoyo ndakatorwara nayo ini so I'm thinking kuti maybe futi gogo ndo zvavakaitawo futi kuti pataipenda paipai kufema pendi because vakaitawo senge flu wala sesi yanzi shema wakandomuwana here murume muchiredzi kwakaroorwa vatete kwawakashingirira kudaro nditirei no handina ndimudondipa here ndipei murume as long as achikwanisa kundichengeta ndipei heye murume baanofanira waziva kuti ndikambofarisa ndikalastereki murume uyu ndinosimbisa saka anofanira kusazonditsamwira kana nditanga kudi kugaina weight anofanira kuziva izvozvo kuti ndikatanga kuryawo nyama ndinosimbisa saka vafanira kuzvitambira pamwe paachasangana neni murume weyu ndine ndaonda you never know hanzi wakanowa kwakadai kushingirira ndaifanira kudii ndaifanira kutiza here nhai nditurei ndipe murume ukandipa ausi kuchiredzi kure guys apa chiredzi is a very small town iri very small town ndakadziwo zvakawanda about town yachoniwo zvakare handimagoni handimbuya ndo vaigona kumavamba guys unoziva zvazvakangofanira kuti sekuregodha kwatoita maskitsa anenge achitika zvemastritska zvinhu zvacho zvotoda like watoyatsonzwa kuti energy yako yavepo wotosimuka wototanga kana kuita creative kuyakuya zvinongouyawo zvega dzimwe nosati zoti wanga uchazoguma wadi wabuda wakapfekwa dhende rakati pavhidhio thats the same thing ndiri kuita nechinhu nachoni guys musateedzere zvaitaurwa nauyu zvokuti hanzi zvinoita one day aitojoka haki kwanguri kutengesa saka zvakangofana neipapo masongs aingouyawo tiri pakati pemavhidhio nokuti kuti taiya takazviplana saka ndesingatoziviwo kuti zvoovambwa sei ukatonditi tamba izvozvizvi ndogona kutozvikonewa wana manje ineva ndo zvoda mudhu neko zvinezvi mudhu yangu iri kutofunga Zesa kuti handina apa zvoti Zesa plus kushayiwa light guys membokuratidza ekra mutogotora screenshot kamugochirona kutambura guys onai tase mune zvakaita ceiling iyi muona onaiwo zvakaita ceiling yekumba kwedu yemuroom mangu uko kwewaiti uko kwanditi ukokoko ndo ceiling ukweblue chakadembuka saka zvakaitika guys I think midza neni ticharamba tichifamba tese mukati meupenyu zvakaitika naMilton kwanzi zvoni iyi ceiling iyo kai handiti munoona kuside kwewhite yakaita sei yakarembera uku kwakaiswa blue ukuku yarembera ndofunga Milton kuti ndizoti aida kubvisa kundizoti aida kuidzosera I'm not so sure but I remember mazuva yakwa nemunhu aigara kuseri kunoku TV yake ikati guys midza pepe ndofunga bvangu ndozvigona here ndobva pakuda kubvisa chinhu checeiling chechechi masadza checheya ndokudona chadona ndobva chaenda kunorova flat screen mazuva iwayayo maflat screen anga achangopinda maimwana ceiling yendokusvika ndokurova flat screen yemunhu egara muno muroom yarova flat screen iya bvatsemuka guys ndambomutira vhidhio mwe musi guys apa pamanimuzambomuka ndiye zvaanoita izvozvo ndobva angoti hama one ndomataurira anotongoita patongozoka toita sei kuti uti ndibhadhare zvonetsa yakatongofa yakatongolodha flat screen bva yatongotsemuka iyo yatove nemayezi yakadaiwo so kubva gore iroro demhero rewaiti ndiri kudivi uku
uku kweblue kuri kudii munoziva kunondibhowa sei ndikapinda munomu to ndikamupinda ka mine ndinezokutedze nyangwe niwo guys wakagara tasei moni wakagara kudaiwo so denda ndine tochi mani daiyo tochi iripika ndainatso kuvhenekerai kudaiwo so ndichapa maybe ndichaita vhidhio ndichibvunza kuti guys pane munhu angakwanisa kundibatsira pakuripeya this thing zvisingadhuri guys nangwana mari handikunyeperai but ndikaitarisa everyday ka ndinoitotoita everyday ndine ndakaitarisa demhero rahalf baked ceiling half haminotonzi chicho chaichocho ndinge ndakachitarisa ndakamboti kuna washi haukwanisi here kundirikina kunotenga pendi upende iri deme reblue iri handiti roitawo white washi kuda akazvikoni wandizivi kana kuti wakadii gandimboisa edna kuri sei edina ndiripo kuri sei heresi blessing uri seiko ndiripo zviri seiko shero and kwakadhakwa uku kuenda long time hanzina edina ndikuzviziva ndikuzviziva ndasimba kurutyisa I just wanted to say hi. Iwo newe blessing uchandionawo rini mfana wangu mpanewo kudada ka Shero ndiwakaramba pandakuzoti ndikuone ka5. When was that? Kutanga changosvika page 2. Anyway, it's okay. Uri free rini? Ndiri free mangwana. Mangwana nguva? Dherese. No problem. Asa handidi kupinda mutaundi. Yeah? Handidi zvokupinda mutaundi mangwana. Hausi free. Kundoenda kunoitei mutaundi kuti ndikuone. Ungodondonera. Chimbondiudza naiwo ukandiona unoda kuita sei kuti muhoro ndozokuramba kwedu. Ungodondonera kuti. Anyway, it's okay. I'll come kumba kwako kwacho. Unouya kumaraini mangwana handisiku mangwana ndambosonana naMilton guys menoti hanzi I'll come and paint mira ipapo I'll come and paint it inbox me for most inbox rei mugove tafire nyika nditumirei message so that ndozoiona pa ndikwanise kuinbox ndiri palive kudaiwo so watiko iwe uri kuenda kubasa here mazuva ano? Yeah, I'm now going. Saka iwe ungoda kuti ndiite sei ndiende kuona kubasa kwenyu manje? Akataura kuti munhu kana achienda kubasa abude ndiani. Ina handidi zvokuekereni handitombodi zviye zvokunzi munhu ari kubasa kwaonzi mira ndikuyapo 2 minutes inini ndakazvimaka ini 2 minutes chamwa ndokumirira kuti iwe upedze computer work yako wapedza computer work yako wapedza computer work yako wozondimisa padownstairs wozonditi mhoro 2 seconds ndida kutombotaura nyaya kwada unojoga iribo hanzi I don't think it's a paying job only. Wow, you know what Dietary, let me tell you one thing I learned about the social media personally hangu ndakadzidzira zvakawanda zvakafanira kuti munhu anondiita makeup uyu ini ndasingamuzivi but ndakamulingwa nemunhu mushemariyeni chaiye ndasingambotomuzivi zvachose then vakawanda vanhu vatakasangana navo through social media nezvimwe zvokuti pamwe hatitozokwanisi kutokuudzai kuti chii exactly but ndakavaona through social media vamwe vanhu ivavo vanototibatsira behind the scenes munoziva zvinoitika like pasocial media vamwe vanenge vasazoti pamwe iwe uneka haso kako kadeep side kaunenge uchitaura kuti kudii but ndi ndakasangana nemunhu pasocial media but then so far so good. Let me say I thank God kuti
vese hangu vandakasangana navo I never had any issues nevanhu ivavo. Saka ndikada kuedha ndinokuisa baya link iri kauda kupinda. Hai normally hangu handinamboita issue nevanhu vemabasa, handidi kunyepa. Vamwe totoenda kunoita mainterview, vamwe totomboenda kunoronga zvemafotoshuwawati, vamwe pane zvakawanda zvaitika behind the scenes zvatisingakwanisi kuita sei kuzoningiranza. I mean it's a bigger job than just padiki apa tasaone zvapakaita karumu kachonika rumu yandiri kutaura idiki zvisingatomboiti. Washington imwe yacho akaipenda tinga haanamboita nguva refu yesiling. Inini ndachida kutorwisa kuti iri divi rimwe iri reblue iri gesi mene nasosimuka harinamiki here kuti like isaita zviri weird like this. Ndakapa maka yani hamukuona iri saidi iriri nderewaita handiti iri saidi iriri ndo blue iriri. Saka mutoona zvazvakaita kuti apa pane zvebrown ka vaidhila kuti vaboore apa handiti. Saka ndopakaenda grew up indakatozama mbopatsvaira kudaiwo so but zvakaramba kubva. Saka now every day it means I'll be looking at this. Hazviite here kuti panamike ndo mubvunzo wangu kuti paitewo same thing zvimasadza zvezhiya zvinoiswa muceiling like zvakaita apa ngandinde apa panenge pachioneka kudaiwo so like zvakaita munomu kudaiwo so hazviite here zvingofanana kudaiwo so ndo zvandiri kuda kuziva ini because panondibhowa panhu ipapo panondibhoweseni ndikapa every day ndinotopatarisa. Saka it means kuti ndatone 1 year nepanhu ipapo pakadai. Saka nditoziva kuti ndoita sei napo. Guys, kana pane munhu ada kundigadzirira ndine $10 ndo yandinayo kuti apagadzire ipapapa $10 ndo yandinayo inya ndo afforda kuti munhu andinamirewo ipapapa pabatane pasasiyane zvapakaita kudaiwo so guys like I'm serious panhu papanondigwadza. Toita dhiri iwe uya waitawo ceiling kumba kwedu waita ceiling kumba kwedu indokumaketawo ndokupawo $10 yedrink unovashandisawo fiyo yako ndokupawo $10 iyoyo. Fair deal guys. Chimira ndikuradzei manje pamwe hamunoona apa idhoke rakatsemuka ini ndini nawo achitaitamba chikudo naambonimunyepa. Saka chikudo ichocho chakatokostera dho. Zvakaitika ndofunga 5 months ago rikangosara rakadaro asi iro handingana problem naro ndinongorisiyawo rakadaro. Chandine issue nacho ceiling guys. Pai munhu anogona kunditira ceiling ka let's discuss inbox guys like I mean it. Handina hangu maybe handidi kupromisa munhu kuti akazouya akanditira ceiling achawana makastoma ina handidi kunyepa. Handidi zvokunyepera munhu unozoshava makastoma. Washava makastoma paya rinolight hanzi rinolaita iri mugove ndini bhokisi retigoyazotaura zvakanaka ndini kana kundisendera message unondisendera message pa0787872285 nhamba inongosama mavhidhiyo ndo nhamba yangu iyoyo. Saka itondi inbox ratitaure shamwari kuda ndingatozoguma ndatoone ceiling sviniwo pano kaone uchiya uchitoisa ndichitokutirawo vhidhiyo cheto left unogona kutowanawo 1 customer kana kusawanawo zvinoita mheno koko. I'm joking zvako. I will do my best but thing unewo wandibatsira because chinhu icho chandistressa kuti hazvochokwa ina hangu ndine $10 nasida kunyepa. I literally don't know kuti kuitwa ceiling koita mari asi inini ndati ndine $10 kupenya uku manje nenda kuinda guys. Drasila ari kwamachipisa kumba kwana hard life Musakai. Mwana watete wangu watemai Musakai ndokwaari izvozvi Drasila. Washington totamba chikuru yokuti mumwe musi takambodzingirirana murodhi tichidzingirirana madhiringi anosimbisa mafizi
edumba yanokudza ndura taidzingirirana redhola futi ndatenga ndida kuti dhinda ndega akati unonyepewe adhinda drink wega stripo ndikakutarira ndikati yes boss iwe wapedza rako kana kunotenga rangu guru yokunotenga. Oh my God! Oh, bet! Thank you. Inbox mese namugove. Tinaso what? Anoita masiling ndeupi, anoita mauyu ndeupi. Taurei neni guys. Ngasafara naye Jesu Kristo. Tinofara. Nditaurei neni mangwana. I'm very free. Very extremely free. Mwana mutanga kutocheka. Motodhodhonya. Zvotobva zvese izvi. Ndingasafara naye Jesu Kristo. Ndingafara nekuti chinhu ichocho ndo choga chakashata munomba chimwe zvekuti ukachitarira unoti Mwari wai unotonoda kugara kumwoko but ndiko kwangu kwandakapuwa nababa namai Sheroni. Ini ndindauya uko ndikati ndotora hangu ikoko ndoenda kunomugara imomo maona. Hanzi chiko ndatoa nyaya yechikudo chikudo zveshuwa ndoi rakatotsemuka nekuda kwaizvozvo kutoti bwa apa ndichatombokudzii chandairwira ndikaamwe chedhoma chichotomakisa ndo zvimwe zvaindisimbisa izvozvo. Da ndiri kunyeperai inini zvaindisimbisa ndiri kuzviziva chatairwira ndakudza chokwadi pamberi paMwari. Guys, don't judge me. Washanga atenga supa ini bana ndoda kugadzira maheu nokuti maheu esupa anonaka. Ndobva atonditi mozama jezi ndo parakanyasotanga kufutunuka ndobva vatanga nditi masupa nekera shuga zvinhu zvamukuita zvoisa dumbu ndikana basa nazvo ndiri kutoida. Ndobva ndanomubvutira inini supa iya ndamubvutira supa ndokutanga kumanya ndichitiza nesupa ichitendera bamba. Ndobva ndatoona too late ndakukona wamutiza chega ndiuye kunoko ndikauya ndikavhara dhoo iri ndonokuya bedroom haavhuri. Saka ndobva andibatira padhoo iri ndobva ariti bum achida kutora supa iya kuti ndisamwa supa. Ndobva atonditorera ndozvakaitika nawacho. Sure, I'm not even joking. Ndikutaura chokwadi. That's what happened. Madrama chaiwo akatoitora ndida kugadzira maheu angu akatinoisa dumbu icho zvamunomwa izvo ndotoida yakadero maheu esupa anonaka akati unonyepa ndobva andidzingirira akanditorera. Guys, ndakuda kuti andichinda manje. Guys, vanhu vaya andipromisa guys, inbox me amanaka please inbox me. Ndakatomirira dhayauya akadzokera adhayanenge avata aisanzwa zvakanaka for the past 2 days idzodzo. Haana kutoenda kuchikoro for 2 days anga nerunning stomach. Ndikatoenda kuchikoro kwavo ndikanoyokera ndozvakazondibhowa guys. Ndasvika pachikoro pana dhayi tiaisiwa chokwavo nditi inhumbuka iyo ndo nhumbu iyo ndikuzvifambira vemwana zvikanzi inhumbuka koinda kanga ndazviona inhumbu chaiyo panangoti bandaenda so saka dhirezi remanje ranga rakarembera mukamo ndatanga urimaka pandora ndaifanira kuitwa naro photoshoot yangu iwe yekuti nditende mashemarienzi ndokushanda kwatakaita nawo. Pandakasvika kuya I literally didn't know kuti ndozvandandavi. Ndasvika paipa ndakuda kuzama kuti ndaitwa makeup naona kuti dress ndofukazinyasa but azotsvagwa kuti ndite nadzo photoshoot paye imi nongohwa imi tichaivavo ndikangoriona dress ro ndinongofunga wachindi inhumbuka iyi ndo nhumbu iyi apanya andivazivi tikusvika pachikoro paya tichimanyina nyange denge iri mimba yangu ka ndingazvifarira ndichifamba pachikoro kunzi iyi nhumbuka iyi mimba handazviona handazovhunza tichava brother yangu ikati naimi mukadzi anga ari apa ndiya bva vauya tichavangaati nhumbuka ndavaona sakani ini manje pakati ndaonaka ndafunga kuti vangu vachiti kana ndapedza kutaura tichavanhu vebrother yangu handiti ndozonovaona ivo kupanofanira kunaya sei nemi guys anogonaya sei asinovhinzazve anogonaya sei irori rimwe mene ndikuradzei guys kuna kune madrama look at this door iri door iri
haiva kuhozi. I think ndikuita majokes guys. Door iri raiva kuhosi kubedroom ndakujara kuti kuhosi raiva kubedroom kwani kwamai vangu ndobva ndati ndida dhoo apa ndorechipiri kai wachindokubvisa dhoo riya hanana hendi wachindokuya ndokuisa dhoo iri pamene pakawedzerera ndofunga ichi chipuranga chaakawedzerera woza pakadaika apa pawedzerera saka kureva kuti pane pari kuvhina pachipinda mumwe kezikura kuti handa kurongeka ka in life I'm not organized. Togunaiwa sei netoni togunaiwa sei shuwa togunaiwa ndepapi baba kiisilingi togunaiwa ndepapi baba bhozi munonga kutopinda mvura guys kuite semajokisi asi ari kupinda mvura ikupinda nepapi mvura yacho pasi yazara mai munhu ari kuya kuzondigadzirira siri nyanga bhoyotondigadziriro mvura iri kupinda nemuzasi umu mvura iri kupinda nepasi pedhoo futi guys help me sure iri kutopinda nepasi pedhoo iri kureva kuti ndiye ndichida chii manje kuti mvura isapinda mumba totopinda muzasi chaimo kureva kuti munotovata makanyorova ndofanira kutsvaga chidhende dhende rekutoisa pagere pasi kuti mvura isapinda muno aya zvakandiomera hangu kone ndakatombozvitaura nauyu nabhiridha wekuri chivhimi choti dhoo iro rekuseri hamene panofanira kuvakirirwa chuni kati panofanira kuita sei because ndinoona kunge rinopinda mvura kana ikarina ichibva neseri uku izvi kaizvi zvakutoitika izvi mvura itorimo izvozvi pazasi apapa yakutopinda ichiyerera kudai zvekutotogona kuti vatata mujakwi fanofanira kuwana solution rega ndimboona kuti ndingakwasa edha munhu ika kuti kwete kaundoro hangu pasi ndivate sezvo tiri mucherima wiki tisina magesi guys tatotsvaga kasola katikitiki kekungotiwo hanzi chi melo uri sei mai mamwe makomenzi asi kumaona handisi sei ari ngoya nezita remunhu chiita mwe mune manyora kuti chini but yeah try more kadya mukonde uri sei yes gogo vari bo gogo is okay guys gogo is fine vamwe vanenge vachitanzi tora gogo vauye kwarere wawati it's a little bit difficult for me to do that because guys indogara nevabereki kana ndogara kumba kwababa namai manzvera definitely you know what it means handingangotori munhu kubva kumusha kwavo ndinoti ndazotora mbuya vava ndaidii thanks a lot mugove ndazotora mbuya vava kuekera handizoone sekuti vabereki vangu vangazvifarira kuti achokwadi I don't think it's proper because this is their property it's not my property handikwanise kunge ndichita sei ndichivaunza maharare it means kuti pamwe ndienda kufanira kutovatsvagira kumwe kwokuti vaende kunogara inini bhajeti yangu inini ndinoenda kuchiita izvozvo pane uyu yanaichiona hangu uyu yematiswa wati shuwa panapa kuti achokwadi munoziva ndikangoti hazvikuseka ndakutopatsvaga kuti pari kunaende papi ndipasiling yekati apa because ndikutodonherwa nemvura saka ndaupatsvaga maona manje mameseji ndechimaona guys yeah I think ndikangota 1 minute ndobva ndarova pasi sonia maposa uri bwere ndobva ndarova pasi yeah mwana mai angu atambura mbudzi ari kuda kubika pamvura yakunaya yes that's very true I think watondofunga ireva like kungoenjoya Christmas navo what but frankly speaking I cannot do that because kumba hakusi kwangu waona manje zvakafanira kuti ndikaita mupesi let's talk about my face zvakafanira kuti ndikaita mupesi inini
taura henyu. And also like the other thing ndakatozvitaura kuti like vamwe vachisazokana unofanira kuinda uchinovaona. It's not easy kutravela from Harare to Chiredzi. Unofanira kuconsider zvakawanda. Say papa, oh my god, let me actually thank someone anditengera 2 mashoko angu emota. Ndafara singamberi. So I think nekusada kuenda kwanaida town kuya ndichatozongokuinda futi ndatengerwa 2 mashoko. So I think ndikumbofunga ndotanga nekumberi kwani kumashure mashoko. Maybe ndichatanga nekumberi because angu anoendera nedemio. Saka nditengera manyowani kwete second hand. Nyowani ndafara guys, like atonditumira tumashere twazvina saka ndinotenga mashoko. Saka 2 mashoko angu ndinomatenga mangwana. I'll probably do a video. Ini ndinotoita video ndikaitirwa chinhu. Thank you very much. Ndinoona mashoko emota. Ndafara guys. Saka 2 maybe pandozotambirawo inini month end ndowedzera 2. I'll see. Ndoendawo kubasa guys. Wasefunga kuti handindi kubasa. Ndotoendawo pamutsetse chitoti chikero chapinda here. Chikero sachapinda. Chikero sekuda kwei. Thanks Clara. Hanzi nene musha wakanaka. Yeah, I think uzovatora kunoku unenge wakukonzida zvakawanda kuti nyange zvikanzi vaone Harare. It means kuti oneniwo inini ndenda kutasa salary yangu pamwedzi iwoyo kuti because kana nditasa salary yangu personally ndechitasa kuti mumba medu kuno kuHarare kwachoni koda magetsi. Handiti. Number 2 koda food. Number 3 brother wangu Diamond yaya ndindomubvisira ma-extra lessons andidiwa iwayo. Number 4 vangotara mamiscellaneous zvimari mazvo ngodiwa chikoro kwavo ndindozviita. Number 5 zvinhu zvakawandisa zvandisati atombotanga kutombobata zvimwe. Uwo unodasa fiwo uku kuwashington ndaenda kuchikoro uchimusiya kuchikoro hauzongomusiya akangodero. Saka zvese izvozvo uzviconsider. Tongotara zvegu zvongoti kumwe ko inini wacho handisati ndatanga kuzvitarira. Waona manje. Then ndotozvitara saka ndotasa kuti futi iwo inini wacho niwo ndakamirawo seiwo. Dzimwe nguva pamwe unoenda kuchipatara, dzimwe nguva pamwe unoita machekup ako, zvese izvezvo. Then ndochizotasa kuti vabereki vangu havasi kudawo help here. Maybe vada mbeu. Maybe mai angu vadaenda kuchipatara. Kuti ndiinde kumusha kuya inini kuti ndiinde kumusha nekudzoka ndoda $100. Saka ibudget yose pamonth yega yega ndinofanira kutobhajeta pandotambira ndinobhajeta like that. Saka unotoziva kuti budget yangu inogona kusvika kuma$400. Saka tanga kutombofunga kuti saka manje from 400 patava apapa tinopedza here month kuti hatipedzi. Saka zvimwe zvezvinhu izvozvo maybe vamwe havazozvitarisiwo but ini kwandiri ndo mashandiro anenge zvitachi pamonth. Maona manje. So Diamond kabrother kangu ndoka last born. So it's more like I'm the one anonyanya kwekuti zvima-extra lessons kwete mafees. Vama-extra lessons nezvimwewo zvanenge achidawo pocket money kuti aende kuchikoro ndofanira kumeka sure kuti aendewo chikafu wawati zvese izvozvo. Saka data moza data rakakwira riripo pabudget. Saka ndikapedza izvozvo ndozotanga kufunga kuti saka ava mbuya kuti vauye kuno kufanira kuvaisira mari yebhasi. Vapedza kudero kuti vange vari muno muHarare vachida kudya kungorya chete vanofanira kufara. Saka iwe budget yako iwewe yepersonal salary yangu inini iri kuzozvikwanisa here kana kuti hauzvikwanisi? Kuti chokwadi handi kurevera nhema handizozvikwanisi. Ndinogona kutozodzokera vaunda pamwe neshara kana tozosvika ndine stress. Maziva kuti kugara mutaundi kunoisa stress chaiyo kutoti unotomboshayiwa dhora rekuti madomasi aramba kutamba nhasi. Inotambika muHarare. Ini hangu ndikamboiexperienza mumwe month so ndatadza kubhajeta. Ndakambakoniwa ndini ndakakoniwa kubhajeta month yandifi. Actually dzadziri 2 months handifi ndakadzikanganwa ndakatadza budget. Handina kunyora pasi. Ndakona kunyora pasi zvinhu zviya zvandouya zvakati ndindindi zvose kusasanga mari yedomasi mari yevheji yakanetsa. Maona manje. Saka tiri kunyeperana guys. Tingafadzana nenhema. Right.
tichaita kana dhai apedza mazama guys. Handidi zvokuzonzi washingomumuza zvakanaka here. Washamuzivi zvakanaka uya zigomera zirefu riya. Zigomera zirefu nyatsotaura toti madhirama akamufoisa kana mai Shiro nabashiro ndandifunga kuti vanga zvida kunzi mwana akafoira nekuda kuti aiita madhirama. Ina handitodi blame iyoyo. Saka takatoti ngaangoitawo zvake zvechikoro chake kusvika apedza because grade 7. Kana apedzawo kunyora magrade 7 ake definitely aiwa tichatomboita maskits pamwe tinotoenda kumusha kutombonomaita. I feel like indofarira kumusha kupfuura mutown personally. And I don't know why, but that's what I feel like. Ndofarira kumusha more than kugara mutown stereki. So I think tinenge chimaitira like kumusha apedza kunyora grade 7. Izvo zvavasati vapedza. Ina handitombodi zvangu zvekuzoroverwa pamuchinjiko. Muchinjiko unombagwadza you guys munombaziva imi kuti lese mai vako ukaita chimwe chinhu wobva waita nharo pepe mai mwana chozokudzokera. Mai chinhu chochocho hauchiponi 2 years. Dai izvozvo mwana wangu. Ina handitombodi kana handitombodi zvangu mashure iwayo. Handidi excuse me. Saka ndinongomusiya kusvika apedzawo kunyora grade 7 yake. Kana apedzawo kunyora grade 7 yake chochitamba. But kana asati apedza kunyora ndandombomudi kana pamakamera. Odo nyaya haingamboperi guys. Nyaya haingamboperi. Yeah. So yes, tichanomaita zvedu. Not now. Ndiani ndatozonyanya kugarisa guys. Inokusibla warova. Guys ndakuinda. Inothing ngangobva panapa ndotongonombonoona kuti ana mukudzi vari kuitei. Tikapedza ndotasa dhai kuti ari kuitei. Tikapedza ndovata. Ndakamirira kuona kuti vanhu ava vachadizva. Ndofunga vanonoka kuuya ndandishoti maizenge vatonditeksira nhasi. Maizenge ndo ndoyanotaura nawo. Varume vanhu havadi kunyanya kujairirwa iwe ufanira kunyanya kudhira nemukadzi wacho. Deal with the lady. Deal with the woman. So ndataura nemukadzi wavo. Ndandatokaa ndo zvimwe zvezvinhu zvandakadzidza maproject. Kana ushandidzana akanyanyanya nevarume guys from my experience here. I'm not saying pane zvakaitwa uchi, but I think kana ari murume amufanira kutaura zvakanaka zvakare kuti munge muchizivana nemudzimai muchiinvolvana. Kuti handisazivi sei, but I feel like vanhu vazhinji vandaita encounter with ndaizoguma ndakutaura nemadzimai avo kazhinji kacho. I literally don't know why, but I feel like that was the safest thing to do as well, to avoid, unnecessary problems. So yeah, Zenge guys. Takazomuonazve tamuona paya tamuinvita kugochi. Angauya kugochi kana mai mwana, but anoshanda Zenge kwete zvekuseka. Aiwa anoshandisisa kwete zvekuseka zvake. But yeah, that's basically it guys. Ndauda kuinda manje. Maybe tomorrow ndikange ndakafarisirirawo mbishana pamwe ndikange ndaitawo sling kambotaura zvemarelationships. Muchimbofainini. Ndakazvakapita zvokunakidza. But I don't know why my face pamune muchimbouya inbox kuya. Munhu anenge achingoexpecta kuti pamwe ini ndikamukanda shoko so afanira kunge achitongobvuma ipapo. This is a little bit difficult because guys, imagine this is social media. I literally don't know you. You also don't know me, like in real life. Nekuti iwo kana uchindoona pa social media zvakasiyana nereal life. In kazhinji kachoni, like for example kuchiredzi ndaisangana nevanhu hobho but vaisitomboziva ndini, then vakaramba vachizovhunza vozonditi wakadafanana nhingi kuti unoziva nhingi kuti kana kutovhunza unoitei, uzomudza kuti handirichi
nditaura kana zvemidya kana kuti shema tv usonzi no hausiriwe kuti kosevi kuti handisinonzi no shema anotaura so hasiwo matauriro anoita because iwo kutaura zvakanaka munzwisama even musikana yaitondikira akatombondirambira because ndakaita almost an hour ndiri mungirini miya munoitwa zvemakeup hapana munhu akatomboziva kuti wondishema but takuzotaura nemufesi aifanira kundipa mapictures angu kati mapictures enyu amukunditora kaufanira kunditira wakanaka sva because mamaposta papeji pangu ndopazinoziva kuti peji rako rinonzi chirauda kuposta kamutire shema fanzi shema unomuzira kupi ndetiwo ndini zvanzi no shema anotaura so tashema akasilima izwe guys shema akasilima shema anotaura achiti ndobva zvazodipa ipe but iwe hausi kudero se kata ndikunei kuri kubasa here wona manje so that's the same thing that's the same thing nemafesi pepe iwona usingazivi kuti kusendodei kukana ndichifarira hwakwa unoziva sei ndofarira hwakwa kana ndichifarira munyovhi hawo une usingazivi saka pakadero panonetsa guys umboundifambirawo kuya kuzimbabwe kana uchindidawo zveshuwa kana uri kuzvoko kwenyika umboyo mbondichero ndauya kuzokuona timboona kuti shuwa yakauti nhema idzodzo yes ndinombosangana nazvo zvakaoma guys yes true guys mundifarirawo hwakwa cha waona manje zvatinosangana nazvo mukufamba umu zvakawandisa mumwe pamwe anenge ada kuti amanager wako ipapo the manager for what? For staying muzvitinda, for sleeping in a car. Guys, guys, what kinds of nonsense is that? The manager, how though? Say, no which manager chiapa. Manager, what is the jira? One manager. Then one of those like this one, I think it's a little bit challenging. When did Oshang? Guys, the most difficult question I'm failing to answer. What if you want to then you can't stay in Zimbabwe, but it seems as if you love your job. Skay wewe uchazvifambisa sei pakuti iwe unodi pakuti iwewe unofanira kutravela wawati. But guys, I literally don't have an answer for that question. Ndozivi kuti am I willing to relocate? Like seriously speaking, you guys you know very well vakandifollowa bhodhara kuti kugara kutare ndasingachatodi. So am I able to actually relocate kunyanya nekunogara nemumwe munhu kunyika yanenge ari? I don't know. And with the way andendiswa kumba guys, ndinombozoswa kumba zvino zvokuti ndinoita senchatodza mhere. Saka I literally don't know kuti mubvunzo wonu unopindura sei. Kuti how are you gonna do your work kana ukabva muZimbabwe or not, let's say Botswana. Yes, I'm not saying kuti Botswana kune mufesa ari kunipimba weko. Example, Botswana kana kuti kuNamibia kana kuti kuTanzania. Saka iwewe unozozvifambisa sei? Ndakabvunzwa mubvunzo kakawandisa ini handichozivi kuti answer yacho ndoita sei. Guys, if you were me, unorelocate here kana kuti haurelocate if you were me, because nne ndofarira kugara kuZimbabwe. Ndakagara Zimbabwe ndaenda kunovata guys. That's my problem. Ndofarira anzikana kuAmerica. I don't know guys. Amanaka mwaza wati say ndichiti I don't know ga gara kwandikaita kuThailand ga I felt like kwanguri too long, like uri too lonely no boy kuti you miss kutongo socialize nevanhu kuti ngoti ndizvo zvindiri kumba ka ndabuda nenda kumashops kugeto ka tenda tobuda zvizvi ndatenda mashops wenda mashops zvarovira pane mukomana anga achigota chibage pamusoro pepe wotombomira ipapo wototi ashamwani pochibage wobva pepe wena unotsvaga zvivheji wobva ipapo wobvona kana kwamakomba tosangana nawakomana vanenge vari pashe komana unoziva ndiri kureva wobva ipapo wobva waenda kupi wobva waenda kana kuti kutown
ona zvese izvezvo it's something chekuti you feel like uri musociety yauneta belong. Then kunhu kwakaita sekuthailand ini kwakandinanimbodinyemba kwakandigwadza kwakusina izvozvo kuenda kunola unola uri one here vasikana salary yauya chikafu chacho hachinaki because you can afford anything you want, but then are you happy or not? No, I wasn't happy. I wasn't happy because what I eat yapinda ati kudu salary yapinda ati kudu salary ka. The first thing, and I got you the first thing, they make sure you know large capital different from Jananji La Pesa. That's the first thing. The second thing, don't get to like Chinyanki Yoyo. But then in terms of obviously relationship, you know what was happening that time. I see. Kind of Monday to Friday, that's when you meet people. We go office footy and the office department. You are confined in that area. Yeah, office menu. It's assembly, what assembly, office, and I'm tower week. A good national good down here and no near inini naAlex tisitaitonyia vanhu tichivapa mazita Alex yozvizoya shamwari yangu yeyo tichivapa mazita tapedza vapa mazita toti navo ndoyange life yoyo taitofara kuti Monday yasvika, Monday to Friday yasvika timbononyia vanhu vemuoffice toti ningi yakazonzekera and the same people hakuna umwe munhu unonyaya kuzvikweya vavo then at least zvaimbotoona nemwe timbodiscuss kuti zvida kuita so akazvaita sei. Then wapedza pepe manje kuti 4 dzikachaya uyu oenda kumba kwakika uyu une mhuri yakika ine namba kwangu ndiri 1 ndinotasana nemadziro amwana wakambotasa dziro kusvika wati dziro iri ndakutozwa kuti pane kaburi kanenge katikitiki keblack kari apa kusvika wakuziva nekamutswe kasipo ndakakaziva ini kamutswe aiwa. Alex yomuzimbo akaroora mukadzi wake wekuLesotho ndo akatomurora bhamende vatoenda vese kuThailand. Saka aitoshanda akambotanga ashanda pachikoro pedu ndobva azobva bhaenda panext school ndo pachitori izvozvi. So ndolangenge life yangu. Saturday was even worse. Most of Saturday kuZimbabwe ekudhara before ino iyi yandakatouya 1 year iyi. It's a little bit different pakuti Saturday yangu yekudhara ndaiva nevanhu vezera rangu vandakakura navo saka definitely wagona kuti kune muchato kune chakati maSaturday before ndaenda especially kuThailand and ndichidzidza kuSouth Africa anga ari bob because andichine in touch nevanhu vakati one day vechikova saka taimbosangana. Then maSaturday iko zvino iyi since ndakabva kuThailand most of them in like Fridays, Saturdays, and ndikangoti most of my time ndinoispenda my family. That's the truth. Kati kangofungo kungoti kugocha taingogocha nemabrothers angu nekuti futi mashamwari angu ekumona shaya here and there ndo patinombonosanganawo but not zvekutodero plus umwe wacho asiri muZimbabwe vakatovabuda. This is the funny thing, guys. Shamwari yangu baitoprosta zvinhu zvake taitoencourage kuti yes enda akatoenda kuAmerica. Inini I was not even moved kuti nditomboitawo process yokuti ndiende because aenda kunoita like masters but ndakasangana dhiri nazvo guys like mwoyo wangu ungostori ready kubuda muZimbabwe zvachose ndikatomuti with you the best wozotiudzawo unoenda kuAmerica kuti kuri sei. Saka handimbodi kunyebera iwoyo handimbodi kunyeba izvi ndikangomangwana Monday program yangu ndotoziva kuti mangwana ndikumuka makusenseni ndinotsvaga midza ndapedza kutsvaga midza tikubvapo ndikuenda kune imwe shop yari kunotsvaga tambo chaiyo zvotoninakidza pamwe ndanotsvaga tambo ndotodzoka nditombotaura nemagadhi nemamwana umwe mushopo otodzoka tochitorana uyu achiita zvaanenge achiita. From then ndikasana ndiri child zvangu handatojaira isi problem ndikaona ndainya kubhoikana nokugara mutown ndorwa pasi ndaenda kuna Bashironi ndaona kuti ikokoko ndingiti nako zvinezveobvious kwakugara natangu wangu ndoziva ndofamba sei ndega ndona ngoita 1 night kuzaka padhuze kandakuzva nzira shortcut 1 night kuzaka ndotodzoka ndoti vatitira vazokonai tokata usiku hwese tichiseka natete angu mangwana ndofamba ndichase shirwa pasi
ona manje saka kalife kako I think ndakutoka jaira sandisikazoziye manje kuti mupesi kana ari kunze kwenyika akanditi chibva kuZimbabwe iyoyo. In my prayer, guys, I'm not even joking. I'm praying with Mwari. Man Zimbabwe. Like seriously speaking, Josh and Doda because Jesu Christo inamadire Buddha. And I would love to visit UK for 1 week, no joke. America 1 week, no joke. Australia 1 week, no joke. South Africa 1 week, no joke. Zambia 1 week, no joke. Now, like that's my wish personally. Maybe it's change, I mean. But gore rese ngozi November wanoenda tosita gore ndiri kuZimbabwe. I can't even complain. I'm comfortable. Yeah, like salary yangu yandaingoona ndikoko zvakangofanana nendiri kuno. Excuse me, ndiri kunoku. So that's the reason why maybe ndisiri that eager to relocate. Because now nekuti ndikada kungoindako ka chandingofambira is the same thing zvandingowana ndiri kuno kuZimu kwachoni. Sandikuina unoitei kuti ndakwira ndege inonogara kuThailand kana ndakwira ndege unoita sei. Mwana manje that's the other thing chandinenge ndichimbofunga kuti is it worth it? Aiwa kana ndinovarungwa kana changwa chamiso gaya ndichikudazve ndotanga zve here kungofungira kuti neighbor papa ndofunga unonzi Peter kana unonzi Susan for a year uchifungira kuti apa anonzi my John. Aiwa it's true. Nangu ndikuta experience yangu handizozivi dzevamwe zvo vaitira but ndikuta chokwadi on my side, my own experience guys. The good part hayo chandakanotice the good part yekugara kuzhe kwenyika nepartner yako kana nemufesi wako I think munoita mabest friends kupfuura nemuri muZimbabwe. This is what I noticed. Maybe kuZimu kunoku indati inini zvandakanotice because like kunze it's more like no one really cares kuti zvazodii zvikazodii and also ndianoda kunyanya naye vanhu everyday kusvika mumwako and manje kuti aenda kwamunyarari unomuwanepi munyarari pagete panapo unototenga doro uchitombomwa uri padheni maimwana. Munoita mafriends, munobatsirana futi even like machozi munobatsirana pakusuka pakuwacha. Hakuna zvokuti kurwisana kuzhe kwenyika guys kuti anzi wakarwiswa ndosika mukadzi ari kubika. Hakuna izvozvo. Hakuti anzi wakarwiswa ndosika ari kuwacha. That's helping each other. Munomuchitobatsirana. Saka I think ndo zvandingatoda izvo because at least munobonda like mune bond yakasimba singatomboiti yokuti whether you like it or not you have that bond. Uona manje that's the advantage hayo yekuti ukabuda muno muZimbabwe oenda iwe zenzi rona wezi kuti oenda kuekera oenda kuabroad plus indoda kuchata guys. Saka utondiwira unofanira kutozoti zvipande zvako zvakamira sei because ndoda kuchata. Zvokuzosvodedzerwa munhu ndonzi maipita vasvika pagedhi nandidi mwari ndiri kuzvinamatira like that's my everyday prayer kuti handitombodi kunzwa kuti maipita uri pagedhi. What for? Yes zenzile ndeipi chero uiseiko my husband ndeipi ndiribo kuri sei kuri kunaya yes inga weda dzinosiyana mapisiro ari kuita kuno kushamarika unoletsa kuri kuti tiwo chaiwe apa ndakuda kuenda wakuda kuenda kumwana 1 hour dzakwana idzi uri kuiti asi kudhiraivha kai hama 1 nditori kuti vandikaridzima munobva maita murima futi
Iwe shamwari ndichienda 1 hour yega ndafanira 30 something minutes. Bye ndakuinda Zenzile. Menu handiziye aiwa bo enda hako bo kozi ndirini futi ndirini nezuro swera zuro Naiwe Zenzile unambotaura kuti kudii chitaura orai. aiwa ye hapana chandingataura but ndingotaura hangu kuti bo here There's no board. Really serious here. Umeenda we hapana board guess. Uchakutotota ndautsvaga unosazenzile ka ndoda kuti ndikakata live ka ndoda kutomboyana nadhai kuti tivheneke tione kuti pari kupinda nemvura ndepapi. Maybe tikufanira kutochinja dho because mhepo ndotoinzwa apa ikutoita kuti ururu ichipinda, otherwise zvinhu zvinoora. Ndofunga dho racho ndo rinofanira kutobva. Ndikutobayiwa iyi mvura iyo dho racho iwe zvakaoma murombo haro ichine nguo. Yashata varombo ndiananiko munoita kuti mablessings abhaunze muchizviita varombo chingobvuma yoti maita mari ka mablessings ndinatoatoa bhosi dai ndanayo kadasikamboiti dho rakadai nemadho maviri akapwanyika dai ndakamachinja. Alright, kana wakuda kumboita plani because mvura haifaniri kuti idaro ka iri bho hatachangopinda kuti titi zviri sei chimbonzwa kuti zviri sei. Zenzile hanzi chero ndisatira nezvikomana asina magetsi sewewo guys. Oh my god, wazviwezvikira Zenzile yawa iri kubreka uri kusekeko. Hanzi usataura iyo komendi, hanzi usataura nezvikomana asina magetsi sewewo guys. It means kuti imba yayo inenge itori ma1. What about what? It means kuti I'll be suffering. Baba Zenzile ndakuinda ndichamwa mvura iri kuramba ichiwanda but nditsvake kuno kuti plastic rekukava. Bye ndakuinda. Bye guys. Amai iri kubreka zvakaipa baba. Amai mvura yacho yakuwanza unless guys ikira ndoita seiko kuti apinda. Ndoda kutsvaga plastic rekuti ndivhare apa pasanayiwa pari kutopinda mvura zvishuwa. Hey Ruthie. Hello. Ruthie. Shema, how are you? Hey, ndiri bored sei? Yes Ruthie. Ndiri bored sei? Ndiribo andakuinda una mvura iri kupinda mushamwari Ruthie. Alright, bye. Mie nditsvage maplastic ekuvhara. Bye.